Hello everyone, my name is Bombshow. You're welcome to my channel. It's a Bombshow television. Apa musha we my latest musha zinenge zikipisa nasi ndawo yane nyaya ndinayo bandisana pina manyaya ndinayo. Don't forget to subscribe if you're new here, and if you are a returning subscriber makapenga ndimune yese. Your support ndo inotipa power yekuti tirambe tichingwavha zvakasiyana my latest egega tichitasi chikupakurirai. Right now ndaka display that picture pa ningiriki pa screen pangu apa yakanzi what is a paintball game. As we mentioned already, a strategic shooting game that can be played fun and training. The first game was developed in 1981, right? Ndo zvepaintball because pane zvadautaura nezvepaintball game. Nyaya yangu iri papi? Nyaya yangu iri apa nyangu ndo pairi apa. Munangagwa Junior and Collins Munangagwa and Scott Cooper helps Enzo Aisha to set up a new paintball company after leaving music. Zvandaita ininoona sikatoziva kuti paintball company inoita nezvei, but after Enzo aita se taura kuti music ndakusiya avhurirwa paintball company yatiri kuona apo iyo inoita se inorwa ndo kunenge kuchirwa mashootings ese ikokoko emafirimu ezvinhu zvakangosiyana. Saka ndo nyaya iripo izvozvizvi. Munangagwa Junior aita se abatsira Enzo kuti ase kuti asete up company yake. Saka ayo ndo mangu masini anenge achita se achishandiswa zvepfuti izvo zvechichichichi. Ndofunga wada kurwachi mafirimu muZimbabwe. Enzo Aisha from music ovaenda kumafirimu here guys. Saka ameno kuti zichange zvakamira sei, but I think it's gonna be something big. Avo ndo vakomana vatorichi muaction. Aiwa nongoti special thanks to vanhu vabatsira vese. Aiwa zvinodikanwa guys, kana hatizosiye mumwe wedu. Ndo zvinoratidza kuti maZimbabweans tiri kuita zvinhu zvimwe chete, though vamwe vari kuti ndezvemusangano kana chii, but inini no comment. Chandongokwanisa kukomenda ipapo ndechekuti aiwa at least kana asiyawo music anokwanisa kutochi something. Ndo munyati wacho wese urapo. Enzo is back again. Achiita entertainment industry achiripo, because that's entertainment industry achiri. Saka at least vakomana vari kuita se vakutorova graft right. Ndo post yaEnzo, but kuti ndiiwerenge yese ndiite se munyatsowana full information handikwanise because of time. Vamwe havana data, saka saka you can pause the video and read the script onzwa kuti nyaya yacho iri all about what. So ndochi zviri kuitika muZimbabwe izvo. Paakutorwa maworks vakomana atoita se otopinda mabasa awo. Uyo mukomana neheti yewhite uyo vakutoita se vakutorwa maworks. Ndo machini ndo masini ebasa aya. Maworks ari kutorohwa zvamai manje. Alright, uyu mukomana ane nyaya dzake. Video racho charigadzira zvedu. Watch out, stay tuned. So subscribe kuti ndese mugare maka updateka pazvinhu zvacho because pa Bombshow television tikuisa zvakasiyana. Thanks for watching. My name is Bombshow. You're welcome to my channel. It's a Bombshow television. Ndinongopa kutenda kune vose vari kusupporta nevose vari kuita se vari kusubscribe.